tichimenya katikazi pachitsungu apa tichimenya katikizimu chipapatidziwa ise chinondifadza ndechekutika munhu wese even ari kupi anenge akabva nekuroma akuenda kune mamwe machechi akuita sei chii chinokoti vabve kuroma kuroma ndimai alright unenge warumukawo waona zvakakodzera kuti uite sei uwaiwai pane chakaipa aiwa pane kana chakaipa mwari mumwe chete watinge tichinama izvozvo enda ukada kuona manjimbo ndiye mashorero anenge akuita roma asi chii chinopaka kuti vanhu vashore mamwe machechi inyaya yekuda kuti at least akwezve vanhu vauye kwaari aiwa ingokweza vanhu zvakanaka kavauye munamate nokuti mwari wati kunamata mumwe chete aiwa inyaya yekuisa mari muhomwe kakanyama inyaya yekuisa mari muhomwe saka kuti mafundisi vari kutora mari akutadzane iwo wakasaisa mari kuchechi uri kurarama sei ameno aiwe mazuva ano kurarama kwakunamata kwakudhura kwakutoda mari kana usina mari urenda kutsvagei kuchechi unogona kunamata muri 3 kana 5 ukada kutoita kugungano ende kuchechi kana wairwa nenhamo anotarisa futi kuti ndiwani une chii chaunomboti wakanga uri munhu anombomiramira achioneka kuti handana blafidza kunozara kunozara kune vamwe hamuna mukoribe but ndeipi izvo zvechechi rekupisa mazana yatinganopinda ende tikanopinda iko kuti unogara kumberi front seat kwamadzibaba masango ariko unama iri kukuza kanyewa ari kupisa pabudiriro apa ko wedu namba madzibaba mateo ariko madzibaba mateo tokunogara pabudiriro apa ko pauya apo pana Simon Mazorodze aiwa ngatipe kutenda iwe chiko unokuita chiko ibibi kana maenda kuchechi ndaiti ndine ngatipe kutenda unoziva kuti manamirwa ari kuita mapotholes rotten row tichienda pakopi apo Coventry Bishop Gao izvozvo patino nechirori chiripo nezuro vakanama and vakuita basa kwete kuisa dhagaka vakurova tara chaiyo inenge yakamira kuti ndi nezuro ndaenda ku 10 miles wakaonei road kai inobata kutogate airi kunamwa iri kugadzirwa nezuro wanga wari usati wasvika kwaMr Jane Mr Mutasa ndakanzwa kuti ivavo vari kuita basa rerodhi ichi seke road cheno 10 miles hanzi pawaiita basa musuno wainyunyuta kuti iye Philip Makazhona kanyemba bhonzo vanotaura nezvemapotohoi kuno kwanenge vachitsvage kuno kusadaro ndakanzwa kuti nezuro ndakatoonongwa nemarori 2 ndakanzwa kuti vachinyunyuta kuti vanenge vachitsvage kuno vachitaura nezvemapotohoi basa reredhiyo inform educate entertain tikaona panenge pachida kugadziriswa tinotaura vision 2030 leaving no one and no place behind chete ndiudzirewo kave makambani kana tiri pabasa chinhu chakakosha kutarisa kambendera yadziko flag yenyika kana iflag yekambani pane imwe flag yandakaona mutaundi nezuro flag yenyika sadaro kanyika toda kutoiposta pachannel izvo toda kutoipa Samlicious asikatambo usadaro iwe and building iyoyo ka asi ndehurumende aiwa ndo andisiziva but okay uri kuona ndi Robert Mugabe kwa Robert Mugabe ine Terezi na Angwa tiri muna Robert na Angwa tiri muna manje paipaika Robert Mugabe ka maflag anenge ari kurodika kuna Robert Mugabe anenge ari nzuro anenge ari nzuro aiwa toda kuiposta ka pachannel uone pepereka kagbatika kuita kachibundu aiwa iwe kanyemba mafambira ako iwa kundiita sei ziso mudenga rinenge richitsvage kutadzane vanhu vanenge vachifamba vari pasi ko tiri mungwambiti yedenga iwe tiri mungwambiti yedenga traffic inenge iri mutaundi pane munhu akatarise kuti mudenga makamira sei kutadzane ziso rajournalist handizvozvo ona kana pajoina padenga kana ari manheru vari kuisa malights nenge tichitenderera pedzai kabasa shongedzai nyika mubvise zvimabhariketi zvamagasi unyatsokona
toona zvakanaka chinhu chakanaka tochidawo zvino manje paakuda at least kuti patarisiswe musika mumbai ndo chinhu chasara ichocho ira inoyi vanhu vanotobva kumba kutoenda kubasa vaitoti tokuenda kubasa vashanda kudepartment iro tarisaone munhu waibva papomona ndizvozvo waona pasati pazotanga kugadzirwa izvo zvinosvika chipadyira sadza pakutambirwa bhora todiko kugadzirawo pambare tarira mirwi nemirwi yemengwe inenge yakaunganidzwa mbare yakaora manhuwiro anenge ichiita ndisiro chichemo ichocho kuna acting president so achisvitse na acting president Kembo acting president tiri kukumbirako kuti mutithandize mbare musika pane vanhu vakapuwa basa rekuti vange vachimaira kumusika yes iko kunotengeswa kuya neiko kunokwirirwa mabhazi kwese kuda kuita sei kugadziriswa nokuti kana tichienda mberi nevision 2030 tifuna kukonzesa ka mbuto zvatenepa izi vision 2030 inotaura pamusoro pekugadziriswa kwenzvimbo dzakadai yes leaving no place and no one behind apa middle income society by 2030 waona vision iyoyo kanyembaka ndiri kuona vanhu vachisimuka nokuti mbiru dzenyika izvo dzakaiswa mavakirwo ari kuitwa nyika tarisa mhanyiro ari kuita vanhu vachigadzira migwagwa izvozvo vachivhara mapoto vachiita sese kushanda kushanda uri kuona Julius Nyerere uri kuchoka kuna Kwame Nkrumah uranangara kuna Nelson Mandela wakaona ipapo pakati pa Kwame Nkrumah Nelson Mandela tiri muna Julius tiri kuenda kuchitungwiza pana mapoto yavhurika tumadini twavhurika twafunguka tofuna kumatiwa manje mutaundi kana makufanana kuchitungwiza aiwa ende vari kumhanya nokuti shoko ratinenge tataura panapa riri kusvika mavhariro ari kuitwa tinotenda kana iri council kana iri ministry of transport infrastructure development nokuti tara yacho yakuiswa parodi iri kubata ndiyo chaiyo ndiyo chaiyo bhozve kuti manje anenge achifika ku 10 mile saka chikumbiro apa Simon Mazorodze tichosvika uko pari kugadzirwa apo pane trabablas inowanika toziva kuti pane urongwa huripo pasi pe-emergency road rehabilitation program phase 2 part 2 yes tisati tasvika ngapagadzirwe paoneka kuti pafamba mune zvakanaka apa pana remembrance naSimon Mazorodze kuti gidu usavoti amene akona sekuru kana vauya muno because misikadzi gauri kuita ina ndina misikadzi ndotondifurira ndachitaura namasibanda pana pauya mapurisa pana pakanyema vachitaura nyaya yemadrugs ndikati iyi nyaya ikai iri kukomplimentwa nenyaya iri kuda kuitika pasvisho apa muswesandi tournament unozova vatungamiri venharaunda vari kuunganidza vanhu vachigadzira kuti at least pa vanhu vamboita manjabulo vachinzwa shoko rekutora kukanganisa kunoita kutora zvinodazvozvo saka ndakokewa kayanzi ukoke mumaoko saka soneni ndambomudza saka basa raiwewo vanotanga kukoka imimi kuti zvidi iwo ndonondikoka kusaka unoda ndikukoke ndinofuna tokoka iwewe kanyema ndinofuna tokoka iwewe vanoichiwa simunokoka weasina ndinikuona kanyema